zvigodarika kotozoyawo futi zvimwe zvakanaka. Zvinonzi shona inoti nyadzi dzinokunda rufu. Handiti iwo kana utoripo ende kana zvatovapo zvoda kushinga kuti isusu ivo vakuru vejeri vaitawo zvakanaka. Vanoziva kuti vatakasunga vatinovharira ava vanhu vanodawo kufara zvisina mhosva kuti vakapara mhosva. Handiti saka zvisanyanya kuti dai inini ndanga ndiri kunze, dai inini saka nini dai ndakazodai. Ivo Mwari vaitoziva kuti iwewe waifanira kusvika neapa kuti uzosvika apa. Handiti saka haisi nguva yekuti ushungurudzike kuti saka dai ndiri kasmall boy aka ndiri bhuku pamwe iko kari kunze ikoko kari kutosafa kunde uri mukati. Saka zvinodarika ipi yacho yibu magalvosta upenyu vhiri kune dzimwe dzekuti hatisi kuda kudziridza tikadziridza munochema nesituation. Saka tinoda kuridza dzekuti tivarairwe. Saka hatiridze. Isusu ndatauya kuzokuvaraidzai.